mangwana nemasikati maneri kwese kwamuri kumativi nyika. Nasi toda kuti timbowedzera mwaumbowo zvakare pakutanga kushandisa canva. Chekuziva kana uchishandisa canva ndechekuti pane nzvimbo dzinenge nhatu dzekuti unokwanisa kutanga kukakata iwe mifananidzo yako kana mienzaniso yemufananidzo yezvaunenge uchida kuti ugadzire uri mucanva. Handiti pekutanga ndepano apa pakanzipo matemplates, pakamirira ipo mienzaniso. Handiti pechipiri mukauya imimi pano apa motoona kuti nyasuko kwatove nenenge kwatove neimwe mienzaniso yezvaunokwanisa kuti uite mucanva. Handiti kungave kufacebook, kuinstagram, zvese izvozvo. Saka iwewe paunoisa chinongedzo chako pamutsara unoyu inobva yatokubayira zani rezvaungakwanisa kuti ushande nazvo, ingave kugadzira bepa, zvinyorwa rinoenda pafacebook, zvese izvi zviri zvinhu zvaunokwanisa kuti uite nekuuya panapa pakamutsara panapa. Pamwe pechitatu ndipekuya panapa rudyi panapa padengapo pakanzipo create design. Ukabaya ipapapa uchambopiwawo mwaumbo wezvaunokwanisa kuumba neforoma yedu yecanva. Handiti inini ndoda kuti ndinyore pano kuti TikTok, ndione kuti ndingapiwe chi maererano neunyevenyeve weTikTok. Ndabva ndapiwa ini panapa pane TikTok magazine cover, Zvionekwa cheTikTok. Regai ndingonyora pano kuti kitchen, ndoona kuti chii chavangandipe maererano nekitchen. Pane icho. Kana kuti regai ndigadzire bepa rezvisarudzwa iro ratinoti iro menu kana tiine bhizinesi rinotengesa chikafu. Handiti ndonyora pano kuti menu unaenda kupiwa umbowo wese unondikabaya panapa ndichabva ndagamuchirwa inini panapa patichashandira, uyezve kuruboshwe kune mhando nemhando dzakasiyana dzemapepa zvisarudzwa atingatange kushanda nawo semienzaniso. Handiti regai ndivhare chikamu chino ndidzokezve pano apa pakati apa. Nda kuti ndikuratidze kuti ndogona kuitazve fange zvandaita kuruboshwe kurudyi uko. Ndakutsvaga ini zvemumanzi ndikanyora pano kuti music zvakamirira mumanzi. Ndogona kuya kuzasi kunoku ndikashanda kana ne pana pakanzi music poster pakamirira ipo bepa chinyorwa randinokwanisa kusevenzesa pakushambadza kunenge kuine mabiko mumanzi. Regai nditsvage muenzaniso wandingasenze nawo panapa pane uyu urapa. Ndikaubaya kairi ndichabva ndagamuchirwa nechikamu chino chatinenge taakukwanisa kuti tichipfekerawo isu umbowo hwedu watinenge chida kuti vanhu vaziye pamaererano zvatinenge chida kuti shambadze. Handiti regai nditi panapa ndipaite pekukurumidza.
ndadaro ini ndogona kuya kuno ukoko kuti ndiwedzere kukura kwemavara edu nekutsvaga namba iri pamusoro ndisi iri pana pa 48. Saka unogona kuwedzera kukura kwemazwi patangatiri apo, kana kuti unogona zvekuuya panapo kakata nditore kuno kuruboshwe unokwanisa kuwedzera kukura kwemazwi wako. Pari zvino ndakuda kuti ndakubvisa mufananidzo unoyu ndoisa kana mufananidzo wembira wandichatora ine kubva masaisai einternet. Ndouya pano pachitsvagi cheGoogle ndonyora ine kuti mbira, kuti ndipiwe mufananidzo wembira. Ndouya pano pakanzipo images pakamirira mufananidzo. Rega ndikakate mufananidzo wembira dzipi, rega nditsvage rino iri deze rino riri apa ndikaribaya richamba rauya kuno kurudyi kunoku. Ndokuna kunyasomira zvishomanini kuchenderana nemamhanyiro einternet yako kuti inomhanya zvakadii, kuti mufananidzo wacho unonyatsojeka. Anditi wajeka ndichabaya kurudyi. Ndoya pano pakanzipo copy image. Ndobva ndauyazve kuchikamu changu checanva ndobvisa mufananidzo uya ndobaya kurudyi. Ndoya pano pakanzipo paste kuti ndiuzorere pachikamu chatiri kushanda nacho. Tada isu mufananidzo wedu tinogona kunyudza kuti ungoti hwarara nemadziro patiri kuseenzera pano handiti, nekudzikisa apo pakanzipo transparency handiti, kuti unyatsoti nyurei mumufananidzo watiri kuseenza nawo. Handitika nekuti haudi kuti umbva waita kunge tsanga here murwizi. Saka pari zvino kune kwango kungotwasanudza apo neapo, kubvisa apo neapo. Regai nditwasanudze pano ndobva ndagadzira ndoisa kero yedu yatiri kuseenza yefundai.co.za. Tada isu ndinogona kuti ndiwedzere zvimwe zvidavado handiti. Tiri panapa isu pamufananidzo yedu panapa unogona kubaya iwe kurudyi ukakwanisa kuti uise mbidyo, kana kuuya panapa pakanzipo animate panoita kuti mufananidzo yedu itambe tambe, uyezve pane zvisarudzwa zvemhando dzakasiyana siyana nematambisiro emavara akasiyana siyana. Uyezve chimwe chekuziva ndechekuti kana wagadzira iwe chirongwa chako chine mavara anotamba tamba handiti, kuti uzokakata urongwa hwako kuti mavara aya arambe achitamba tamba, unofanira kusarudza iwe kuno ukuku mhando yekupfimbika inozova ine kodzero yekuti mavara ako atambe tambe. Saka mhando yachona ndeino yeMP4 inova iyo inotipa kodzero yekuti tive nechionekwa chavanoti icho video muchirungu. Saka tada isu kompyuta yangu iri kukakata, iri kupfimbika urongwa hwangu kuti ubude uri muchionekwa chemhando yeMP4. Yapedza kupfimbika tinobva tauya kunoku kuti tichitekenye tione kuti mavara edu achatamba tamba here ayo arapa. Saka ndo mapfimbikiro atinoita isu urongwa hwedu unenge uine mavara anotamba tamba. Saka takwanisa isu muchirongwa chino kuti tikuratidze kuti mavara anotamba tamba uyezve foroma
dzemhando yakasiyana siyana tinotora sei, tinodzigadzira sei, dzinenge dziripi handiti. Uyezve takwanisa kugadzira isu urongwa hwedu kuti uve uine mavara anotamba tamba, anovaiwa anobatsira kana uchishambadza zvaunenge uchishambadza paunyeve hwako, nekuti kutamba tamba kwemavara uko kunokwezva maziso. Maita basa, ngatisangane muchikamu chinotevera. Tatenda.